Now people vobuda vachiti this event, the Politburo meeting aiwa yakaitwa yesterday yabva yanyatsa kudhura mutsetse unyatsoratidza kuti aiwa General Chiwenga zviri kuitika akuzviziva and he is very close, and General Chiwenga is no longer tolerating any nonsense panguva ino. Vakomana hazvisi kana kutombopera mushe panguva ino. Unoda kuti vanhu zvavari kuona vari kunyatsa kuona firimu remahara riri kuitika munyika yeZimbabwe. Sana mina mashoko amudanyirwa panapa unobva subscribe like out on the bell icon. TP na BBC Zimbabwe nomudanyirwa achiti battle line drawn, time to pretend is over. At Politburo meeting, Chiwenga never clapped hands for ED when others were doing so. This tells us a lot about the relationship between the two. Vanoshowa this video remuPolitburo meeting yanga iriko nezuro. Tiona kuti comrade General Chiwenga wamuri kuona avo anga akatobatanidza maoko ake zvake achitoverengawo zvinoverengwa nemutungamiri wenyika. Serious face yange yakarohwa ipapo yanyatsoratidza kuti aiwa General Chiwenga panguva ino zvavaida chaizvo zvakuita manje. Vanyatso kuona kuti vakomana ava kana kuti those people who are around mutungamiri wenyika nevari kupusha for 2030 aiwa they must really go. Tiona kuti we are now heading to the 31st of March. Chitiko chiri kuonekwa kunzi General Chiwenga he never clapped hands. Even if mukatarisa kepe yakapfeka haina kana regalia, haina kana 2030 kana zvemutungamiri wenyika, itoriwoneka mukastikawo zvako kanyatsoratidza kuti aiwa General Chiwenga panguva ino vajamuka. General Chiwenga havasi munhu wekutamba naye, munhu anyatsokuratidza kuti aiwa is the general type. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Zvatiri kuona kuti Zimbabwe is now on crossroads. Anything can happen anytime, and now people they expecting the transition of power from Zvigananda tichimbopindawo aiwa kune mamwe leaders ari kuonekwa kunzi aiwa ava vanga vane shanduko iri nani. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi kuna comment section yedu. So subscribe or like, turn on the bell icon.